aiwa tabata isi abada kwachi mazenga yatatobata akuteremere kudai hapana kesino Zili say guys with the people. Iwe, do wakufara. Cheka. Do wakufara wanu we. Tidofara chaisho komana yashika sukari shajuni wesiaso. Auya, tuwa. So ya manyi masenge. Saka guys, Zuro, takati yatawati chisimbi dzedu dzakwana. Tikanga tine mazenge matatu. Apa mukufunga kuti pane mangana pane 5 guys kureva kuti tane mazenge edu 8 over chi 26 kureva kuti tasagwa nemazenge mangani 18 ndizvo here kuseruko 18 ane zenge rimwe ane mazenge maviri ane mazenge matatu munongotibata guys toita mudenga uye nezvinhu zvezve zvipikiri zvezve heka right aya ndo mahuku news acho aya uye padhuzeke dai timbobata tisanangura kuti izvi mahuku news acho ndo anenge achibata achihuka nemazenge anzi ndo mawasha acho saka ndakumbokubatisai izvi zvimwe batai mumbozvibatawo imi musazorasa izvi uyanibateni chimwe chadonacho mazvibata sazvapa musoro pemba chichadona zvisarashika chibata wewe mabhuruku ako makuru iwewe namozvona izvi waobatewo tine samako maviri tamale ndo mahuku neuzedu wachoniwayo nezvipikiri zvacho zvose izvo hamozviona nezvozvo zvirapa ndidzoserei izvi zvangu sazvarasvika zvose tozonzwa mangwana kuti zvakashota panapa ndidzoserei munhu wese dzoserakati ndo marashikiro azvo chimwe chadona chikasva mupurasitiki rakanaka handiti batai baba ekera muise mupurasitiki rakanaka zvosungwa chaiko hazvitofanira ndikufunga kuti otherwise zvofanira kuita musoro zvipikiri izvi obvious case because ndikuona kunge zvichashayikwa zvipikiri izvo zvizvi saka guys for the people ndo hwakufara icho dhaitaura tidzi unzwa sei ndikutofarawo kuti zvikuitwa kumatopia kutongokumbirawo kuti zvasare zviperi zvinyatsokupera zvakanakanaka mara mazenge asarewaya mangana asi asarewaya angoita wapere tisati taenda kusvika masikati tinenge tiri kuno saka tiri kuno kudero vanenge vachikwanisa kuti ndoda kutopawo mazenge angu maviri matatu kana 4 kana 5 tichiri kunoku zvinongoita handiti muri kuita prayer ndana kuona mchina matadzo makanamata izvozvi tichibva patakudisa vhidhiyo hatizivi kuti muchabatsirwa nemangani saka chine 8 kwasara 18 rimwe chete zenge rekuti $12 hambozviona saka $12 times 18 ndo patiri apa zvazvazoita tatenga mahuku nails 5 handi madivhaidhi randamaita saka ndobva ndapuwa 30 nemawasha anotengeswa futi ndasina kuzviziva anzi $10 saka ndangoita kuti zvifambirane ndikati mawasha kana ndikaona 20 ndomeka sure kutiwo mahuku nails anenge ari 20 zvifambirane zviri matwins saka apa zvakafambirana ipapa pa 30 mawasha 30 mahuku nails amazviwa builder saka izvozvi tingofambidzana nazvo zvakadai tasina mbokudzwa kuti anotengesewa ari $10 maita basa nemazenga mamwe auya nemahuku nails acho ukuhwa sei ndikuhwa kufara nezvinhu zvauya yakutopera kai imba yakutopera alright saka hi guys ndizvozvo turamba tichishingirira kwasara ma-hours guys I'm left with about 4 hours ndiri kuno kwachireya saka ndibatei pa 4 hours idzodzi tione kuti tinosvika papi ino ndikuhwa kufara nemazenge auyaya nemahuku nails
ndakufara fani nemazenga auya chatiri pasikaoneki zvatoita muchagona kutaura